corruption in the ruling party ZANU-PF yava kutotyisa panguva ine. Tichiona kuti panguva ine ma-citizens enyika yeZimbabwe they are being worried. Kuri kuonekwa kunzi pane zvima-affiliates groups zviri kungofomewa aiwa pamwechete nema-youth funds aripo panguva ine ari kuonekwa kunzi they were just designed kuloota ma-resources. Kuonekwa kunzi munhu wana anojoina so many affiliated groups kwese achinobenefita, but kuchionekwa kunzi ma-citizens munyika yeZimbabwe vanongosara chisafa. Sarapinda mashoko amudanyogwa panguva ine achitanga wataka members of the ruling party ZANU-PF nachazoataka the top leadership level. Subscribe or like on the bell icon. Because amudanyora chiti exposing ZANU-PF looting in the name of affliction. Councillor Manyanya from Masvingo, he is in the provincial structures of the Youth League. He benefited from the Youth Fund. He joined CZLWVA and many believed and benefited again. In ZANU-PF, one person joins 5 affiliates and benefiting from each of them. Ndio mashoko ari kuda panguva ine chiposta nemapictures amuri kuona zvinzi aiwa these councillors panguva ine vanojoina so many affiliated groups vonobenefita ikoko. Panapa they are exposing corruption iri kuitika aiwa between my members arimo the ruling party ZANU-PF. Manouya zvekare panguva ine wataka top leadership. We recently heard kuti mutungamiri wenyika aiwa dashed aiwa kuMozambique kuchimoyo panguva ine paakanodonata aiwa some stuffs kuma-victims ecyclone Chido. Panapa kuzvamudanyora chiti President ED has arrived in Chimoyo, Mozambique for the handover of a consignment of relief items to communities affected by Cyclone Chido. The donation is going to Moza under the name Zim Aid. He will hand over the items to the counterpart, Mozambican President Daniel Chapo. Anoposta mapictures sezvamuri kuona. Vanoona achikomenta zvakasiyana-siyana. Vamwe vachiti Zimbabwe, do you have enough food? Vamwe vari kuuya zvekare vachicriticize the move inoitwa nemutungamiri wenyika. Aiwa panguva ine people citing corruption vachiti zvoitika the ruling party ZANU-PF panguva ino aiwa zvakutongoshamisa hazvo. Tiudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi. Mnangagwa section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, check on the bell.